It's the little things that make us giants in our industry. We put in that extra mile of service so your car can go that extra mile of performance. Our aim is to make our stopovers feel like home. Giant Petroleum. Limitless energy. The views expressed by our guests in the following video are solely the opinions of our guests and do not necessarily reflect the views and or opinions of the Ola 7 podcast show. Viewer discretion is advised. Hello guys, my name is DJ Ola 7 Owen, where Kwama Dodo, the chief air marshal here on your number one podcast show in the land, the Ola 7 podcast show. And it is the trending stories to knock by this program every Wednesday, 7 p.m. on YouTube and Facebook. And last week I had Comic Elder is my co-host, and tonight it's a different show altogether. I have Fred Donjo, you know, he's my co-host. I'm sure it's going to be exciting. It's going to be interesting because here, Fred Swacho is just a character. Trust me, he's just a character, and he's here with me. Trending stories. Yes, and Fred. I don't know what's gonna happen. I don't know, but honestly, I miss Yaya good vibes because Yaya, she's been up and about. I mean, I'm not out and about. Just say go. But she's coming back next week. She will be back on the show. Yeah, good vibes. Wish you well. Last week, I had a problem. I recover. But next week, Tina on this number one show in the land. And later on, we'll be talking to guys from Miss Universe Zimbabwe. It would trend. I'm looking at Miss Universe. Very panel to tell us more about that. You know, my finals are actually so come here. Say, Nechi, my baby, my yam, Marugunzo, go out. Kuna and Dagazona, my yamist. My meat, Mujama owner. Chuck by like a listy catch about my man. So, hey, my brother, what's up? Shiri say, Jama. This is really bold. I don't know what you say. Oh, bold, come on. So, you know that in the book, that is a friend. So, we're going to call us to Angsaka and ask to the family that tastes about my eyes. But before we start, people want to know, you know, who is Fred? I'm going to go to the old comedian. Just a bit, Ika Gambotti, but then you can be a go after the towards group Perego show. Just to pin up an interview, Kakos, you go to your answer with your body, Chungabaka background. All right, Fred Donzo. Retori stare kuma drama. Donzo Liberty Jaure. Okay. Mkumana akazvarerwa akakurira muchitungwiza. Tiri vanhu vegeto zvekudaro. Right. Takadzidza futi muchitungwiza imomo, seke 5 nesekondari yacho. Takadzidza muchitungwiza imomo. Ngati ndo Liberty, ndo Fred. Saka rekuzoti Fred rakazobva kupi? Yeah, ndo muna anofarira magitari. Magitari. So mukata sapa gitari pane tuma wires, ndo tinozi tuma frets. Oh. So it's just a nickname yangobvo ndiri kuma gitari. Gitari. Yes. Wakambudza any band before? No, ndiri muno ngororedza machurch nengo haiwa. Kwanda days go ikoko. Ndinorwa magitari zvekuda. One time ikadai vatanga magitari. Gitari ratanga 2019.
2019. Wow, so I can go to the but anyways, Nasi, you're co-host wangu panapa. So, co-host wangu manj, asli bat. But Nasi co-host wangu, different onzo. Oh, twins. Guys, I don't know if I'm going to finish this show digitally. But anyways, Alec Macheso, Freeman, Master A, Chew Sport, and Blink 4 will be performing this at this year's Castle Tangada, which will be held on Monday 11 Kuborodeo Race Course this time. And Winky D used to headline this show until last year. Lineup, and my fans were threatening to boycott the event, but this time around, also hapo pa lineup last year, anga sipo this time hapo pa lineup. I don't know what's happening there, but you know, used to headline that a big event, yeku Castle Tangada. I don't know, Fritz, what do you think about this? Well, I scattered in the record, you know. Tikada moon, trunya ya usudani moyo. Hatirambi kuti waninga wachi DIY and stuff, but shaka shate hii kuti this time kunzi wo kuna Blink 4. Hakuna big. Muombi. And vano waninga wachito mudao. And I think nye mashozi, nye kuto simuza wa DIY series wa hiru. Tukusimuza wa dika nitu. Exactly. And hii akura. Haisi secret kuti amunu mo. Yes. Industry. Saka, yes. Andi mwone paine shaka shate. So kutu tambopo platform kune wangu. E tambopo platform kune wangu. Okay, which is good. Anga Fritz, ariko uno sinzire kuti ah no kumbo simu dzo vamwe. It was so good. What about those fans vangu vachiti aiwa why mabvisa Winky D, those were threatening to boycott kuenda ku event. Ah wano skwela hapa deni. Koi mwe. Panda sei. Kwasi kwela hapa deni all. Padin. Engozo hey, ruba deni muswaju. Oh, wasa ndi kutanga. Kwa tandere ne muri. Wazatoa manikizeka. Hako. Guys, that's very bad deni. Akola kuya kushu. Wazi shuwa maatisi akawanda. Ano, I think we have a mission wapa. Abashuke kana ba 10% ya maatisi ati na home Zimbabwe. Very true. So, ndi kata ndisiku enda ne kute ndia hako. Amen. As we make it sense. Hey. Okay, so people are saying, we want Fritz in character. So guys, from now on, Fritz will be in character. Everything that is going to be saying, I got you are in character. So, okay. To touch your mind. But then, pakabonesa nyaya ya ngigini, ya Macheso na Majuice last week. Takambuita ore, 2 week back, Majuice akambo nga suspendwa. Wakainzwa nga suspendwa, Fritz. Yanza akasika ke temtem. Anga enda kubi wanzo. Anza akasika temtem machide wa kusho. Waridzo wango wawe wa mabosi. Mabosi anga asika? Eh, faso ya temtem. Wazino ya mashefu ndoza akapindi. So Majuice akava azi suspended by the management. So a suspend kwa Majuice akabo gagunza abadana na Franco wazenda kumondoro kusho na Franco. Then vadzoka but takazoona achinzina nokumbiriregera kwa bashero chichi. So now last weekend aka perform muswe Saturday ku Aquatic Complex na Macheso for the first time kana Macheso takamupa warning kuti usazodaro next time. Yeah, pagone kubozi. I think ninda kabata mashoko akataurwa nayo mdara kuti kutamba kuite sei. Akuridze zveshuwa. Akuridze hapana panga zomboisa posta achiti nhasi ndiri kukwekwe. Saka nhasi ndiri kutapa kukwekwe. Eh, zvinhu zvakanaka kuti bozi kuti timuzivewo ndivo wani. Vamachezo, true. Saka vaka, I think vakagonawo vakamuregerera avanhu tinotadza. Mistakes tinoita zvakafanana babanda mupfura hangu neuni. But my mistakes tinoita. Mupfura neku? Neku kukandini. Uchiya kuro? Endo kwa nangu to one. And now so mwangu waka yenye kuwa ndisa. I'm a mistake. But when a very big mistake, how do you want to do show? Ayo, doza kanda gumira ba one. Oh. Eh. Pazo nungu mwanga wandi. Tolo so toro waka. Oh. Pazo nungu mwanga? Ah, it depends. Ne uti nite marire baduma. 45 kwa kana sinama. And broke.
But why are you, bro? But Juice is now on final warning. And once we show kwata na friends, as he says, kwata ramdera kuti kutamba anza kuti zi akuridze. Anza pano wanzo zaposta kuti kuti nazi ndiri kutamba ndiri kukwekwe. Kuti tikuzive it was true baba Shero, but the good thing is baba Shero vaka accept back my Juice ku bend, but he's on final warning. In case akazoita kamuka slight mistake akanonoka kubva ku lodge, then alva azoenda anza akararisa ku lodge. We don't understand akararisa ainani, but akararisa, that was his you know, narration. So, and also, do you remember when first I came on the scene, it's Jobless. Jobless. Gweru. Oh, yeah. He's going to be yeah. Exactly. That guy. That guy, you know, I came on piece of those guys, but he now ventured into farming. He's now more into farming. Last week, Chaisa Ranyaya got on na laziti achita hava ma musicians mazhinji kana zve music through badaraka akadanzika na usiri machese usiri ja praise usiri wingi d anza atsva guys zvimwe zvekuita. So tikona mukomana Jobless amukutorima akada kabata ma bandu rima veji kudai ari kurima unoti kudii ne initiative akatova nemukomana. Yeah, I think vanhu tofanira kubvisa pressure muupenyu hwedu tozvinini pisa sezvatoita izvozvizvi. Torima, hapana chakamboshatira pakurima mukoma wangu. Pada kuzvinini pisa. Kuzvinini pisa. Kuzvinini pisa. Musa anongona uchikaka kuti haine zita rangu ndonzwa kunzi ndakurima. Farmer ndianoita kutoti even president vaje. Vaje, true. Saka handimboni chakashata ini pana last. Kana itona kuti kurima kukumunzira zvinhuka. Pita kurima. Ngato shinga mukomano. Ngatito shinga kamari katawana kana ine imwe hawana kuma songs koko. Ngatenge mbeu. Ote kambeo? Iye, ngati rime, pana chaka mbushata mkuma bozi. Kuimba hizi secret haku badare tesi. Harisi gold kaya. But ndi opu muimbi waru kufunga ote. Uyu kawu. Daena unu batana na Jobless kurima. Uta awi. Daena unu rima. Chowa, iyo wano jizira moyo mao. Le mno rima guys. Wano jizira moyo mao. Uka zono watu uyu kawu. Aywa, wano batare nwa mbara geju. Diani. Ayo. Wakawanda. Gaitiro wetaka wiga mpinyi. Ngatino rima hai guys. Kusanga nisira inini. Kusanga nisira wewe. Ura norima. Tupana norima. Shukura mbele. Atingati shukupuma. Ndo chokwadi. Atingati shukupuma. Atingati shukura mbele. Pakati ni pakati. Yeah. Alright. So, moving on. Dorcas Moyo launched her new album on Saturday in Mutare, and it was a success. I was there. I was also one of the MCs there. And Shugeta Nachaya from Mutare. Yeah, Macheso performed. Matthias Mary performed. Fungisai. I saw Sebastian Magacha. Joyful Praise. It was a successful launch. And even the numbers angari high. I think paningu vanisandanya tsona a female or a gospel female artist achinyatso supportwa ne vanhu to that extent zvandakaona Dorcas Moyo achitwa. Even I had the chance to listen to this new album. It's a good album. She also featured Sulumani Chimbetu on the album on one of the songs, and also Winnie Mashaba, Dr. Winnie Mashaba from South Africa. She's, you know, one of my favorite. And I got feature on one of the songs, and it's a very good song. We naturally want to Chimanya for Tiba Baba. Then, Dorcas Achizachi, Shona Edu, Israel, blend. I was sitting on Korabamberi, Rico. Kunawini. Ndokabamberi. I think Lokabamberi, that you go. What's wrong with the very, that baby, very. Answers, and I said in Zagaba. Yeah, I'm one of you, and that is what you see, but Loka Zagaba, I think. At Zagaba, Zagaba, what are you, Vinda? I think Loka Zagaba. But you always get a very day. Hey, Papa Tarati Karena or Pasi. Iyo tadamwa turaba side iwo mbuni toriwa bvunzo kuti I ndezei mvere dzacho ibotona ku mistake ena tikaisa the seeds andsiridzo anokaskera wacho ndaza mistake toisa mvere dziridzo pa ground but dzaunga fungira kuti dzingadaro dziridzo ndedzipiwo. I think kuti zvive safe ngati say the tsuro mukoma wala ndoisina kuti zvite tinobata mukadziridzo
But I'm going to say Fred Sidonzo on the training series. He's my co-host today on the show. It's a show with a difference today. And so also moving on, Tavas album launch got Dogas Moyo. Trevor Dongo, you know, is set to release an album, Trevor D. Agapesa, you know, 2021. So it's been 3 years after release an album. So Akwebzo donates a mango album, Manji Manji. So you know, for my songs are Trevor. Trevor D. Yeah, I'm going to Takakura Chivaterera. Fair to go Kura Chivaterera, right? Takakura, my Titania. Yeah, to Kura Chivaterera and the Moon Gutane. For this anaro, the Queen Band to go on. Children rise a good dream. If we see them Nagadaro song, couldn't we story Rowang or Tasuktaura and Odidim Massidio? What are you going to do? Tishing what is okay. Tishing what is okay. Tishing what is okay. Tishing what is okay. I see, can I ask Pira to show out now with something? Eating cultivated to attend a rem coma trevity. Bozo anu nyaso imba abizo kutawura. I believe kuti voice vanaro. Abaite zvingotaura. Awa kurukure. Kuna ari kugurukura. Ha takatoandei. Bari chimbodonza mumazita name drop. Ah ipapo. Tungo zvega varuziyo. Iwe vega mumoyo mako. Kabata ane yako nonzwa kuti five end nombo kurukura. Unoma ziri kuimba. Ha kuimba kunoti nese. Yeah, but Trevor is one guy kuti even wafana wajinji, even my early 2000s, achirira zokudaro, and I got build, you know, fan base, I got Simbei. Ando akabara kupinda ni R&B, wajinja zokuta zvinakidze kuZimbabwe, so, ichanzi Urban Grooves. Yeah, sure. Ndo wakawenza jisaladi, kasina masaladi, unu. Kwa kuneji? Haa, unu utarango zara magweja, kaese. Ndo wakatanga kunzo isaladi, leta wana kunzi maslay queen, shuramba shengo upgrade. Jure jija. Ah, leta wana ama use Miss Universe, tishingo ya zagadaro. Jungu enda zagadaro. Okay, but moving on as well, was not wrong with bits and pieces, taka maya, taka yeda, trading series yedu. And my titi was deported from UK. And I saw her, what about live, what about live, alive, you know, wamwe waiti, she was arrested and she later came to clear the air. And nakusungwa, I was just detained for questioning. She said, used the wrong visa. You know, tell out to say, well, but it is not a phone. But unfortunately, it's a good travel, a manj, in my pamba. Because I know, because I know, my chance are wrong visa, because wakazo, waiti, wakazo vungwa. Kutiku, basa renyu ndiri yakada ano ndinema products angu and then chitengesa sendenda nema products kuno ku Zimbabwe kuti ku UK ndizo tengesa ma clients angu vakaita pre order vakabadhara even online saka zvikanza saka mashanza visa risiriro muda visa reji rokushanda saka vakabva vambonzi aiwa dzokereji kumba saka vanhu vakati ah maiti twasungwa zvadai kata ah nda kusungwa yeah I think ndo vane menduru. Ndoicho kwa alikusa zeo tisikiu fuwele. Bata ah men. Alikusa ndisho. Pangwa shisi pangwa ndisho. Iwo nduwa nengwa ine minduro isere. Tuko na wapindura siri. But iwi nzeri zezi jere na maji. Maji tu wana kwa chungu. Ya mepo ziri kwa. Pinzo mkosta katu. Pani mnakatuwa akata tip off yuki kutia. Mkuma na msikana arubuto ya muga ripa ya bodi. Mumu variri. Ya masimbabu nzitino shita mai. Kasisti mika kwa tina ako. Kuta asika tina shere ex yu ya ruwa. Ndiye mfana we maposa kawo. Oh, ah kusasiwa ipapo. Tinashe maposa angakambwarura we. Mazimbabwe enzi tinogona kushita mazimbabwe enzi atirambirwa. Eh eh. Kauni kako tinako. Eh eh. Tinako ende katori matiri zvekudaro. Keuda kutoti mune ando safa hapo. Ya ende takatraina panyawo idzodzo. Takatraina tikapasa. Takatraina tikapasa. No I understand but let's hope we might to yourself. Since that akudzoka kumba but I am sure it's really correct, everything is above board. Then the newly introduced Zimbabwean gold Zig notes and coins are out now in the market. Akatanga kutendera nezuro wakambobadari mama Zig. I said ndasangana nao asich out to 3 my boss
tinetine vamwe vanhu vati takapromisa ngoma vaulaa no mira zvinhu zvingogadzisika ichi vanogona zvingosetela mazege akabuda ndokupa mari yako kuriva kuti vanhu vavo vatoda mari yavo izvezvindaiwana but ofotoda skillfuka kuti tione mazimamamaziga chirudzi manje ngoma ola zvese zvatachichaja kumaus tombotraya kuzvichaja kuzigi runova rauya fast ya yeah, iam sureola skitra kure $25 obva vati ndipei 25 zigi iwane esduji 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 atanoza 1sdg 13 ular 1 zigi $1 13 zigi takaenda ya ndichangodaezvosiyanawo nemadays kuti mumwe musi pange riri pa12 musi riri pa15ipapo manje zvichingodaro papo asi ndichamboda nguva kuti ndimajaire eh? Asi zvaazambotibatanidza mumakombe umu zvechi zvekutoshayikwa kwenhingi kunzi maziga ari kuuya chenji ichishayikwa zvazvakubatanidzai sei akombe kana idola tuka waitotsvaga mumwe wako kuti mukwanise kukwira uri one mai unenge wabatira dhola saka vatsvaga mumwe wako munge wamapepsi mofamba muchitaura nyaya famba muchitaura nyaya maizotosvika kwamusvika wautoziva kuti ihama yangu anobva kwakarorwa mainini wangu saka akatibatanidza ndoyo nyaya yandaapazouya manje zigiukama wakuputsika here manje hayo tikuti wakatoumbika ihoyo at least vanhu vaakutozivana mukasangana esi time rokuti ha takambonwa pepsi nawawo tichienda kumbari that's a friend sadonzo on the trending stories so guys I hope maane mazigi kwamuri kokoko I'm sure maakutofamiliar nawo but panobuda mari pega pega guys this is something very important panobuda mari pega pega mongwarira dzichitsotsi dzinobuda dzinoedza dzinobikwa dzakawanda kunoya dzechokwadi kubikwawo mafake money so you have to be very very careful and also you have to familiarize nemazigi acho kuti echokwadi ndehapi asi rechokwadi ndehapi because rine rine value yakati kurei anomaonaka pari kunzi currency kuroa kuti imari yakutokwanisa kutinoshanda even kunze kwenyika wakwanisa kutonda nezigi rako rakatonoshanda and like mabond notes avaingoti anongoshanda chi bed bridge to Chirundu only but now that iri rakwanisa kuenda nara kana even kumhiri kweborder frets tonohoda tawatowanisa kusvika botswana nemazigi nezigi rako straight uchapinda mubhazi wobhadhara 25 zigi yako ya bozi ndakafila bed ndakamboenda kubed bridge malast days aya ya ndakabudisa mabhondi vanhu vakaona skiti pandiri koindawo vanhu vakafara usiyeka chaiko kwadzindawo ikoko inenge isatoshandi kutangira ipapo kutangira mabhondi inenge isatoshandi mari iyo iwo kabudisa ndakatobudisa ari hobho so chinzi mari ndikati idhola zvikanzi kwautopusa vaapanhu pane vainovasikana chichi apauda onekera ndonzi friends ndoita zvemaskiziane dhola rakawanda kudaro but now zvagadzirisika because akuya ari ashuwa zvaane mari shova plus yakushandwa kuti nekunzi it's something good and moving on guys there is a businessman you know wekuzvishawano wainzi Evans Kujinga popular known as Boss Kuji you know was buried kuma 8 PM manheru hanzi guva rakanetsa kuchereka ha but anyways Fritz in your opinion zvine basa here zvekuti munhu aigwa nguvai time yekuviga munhu munguva dzatakurarama ngoma olaka I think zvinhu zvacho zvese zvangochinja zvaane manyu curriculum usisi tichikurira chero kunhamo chaiko taisaenda kutonzi panext do apa pafiwa taitotamiswa tonogariswa kusvika munhu aita se but izvinezvi tinotora maselfi nemufiso tora selfi totoposta go weu gone too soon like zvanormal I think zvinhu zvinenge zvango zvekuimprova zvekuimprova I think ichitunhu ai tangochitora seichitunha manje kwete semufi zvataimboita zvezvo andangochitora sechitunha kwete semufi ash but it's scary you know sometimes when you kuenda unoviga munhu 8 PM ya zvino topari kunzi apo guva rainetsa kuchera but 8 PM it's not proper munomushayisa even nguva yekumuka chipoko chacho munemungorinaye achamuka nguvai oman
Aiwa mnanda wekoka chena. Ndo choka adishu andazo. Tupa funga iba. Andazo pa funga. Okutai mungai kukoka chena. Aiwa mnanda mkongwa ya. Ala usetila wala ujairana ni wangwe koko. Awa ni nguwa ze muka. Umu duongwa zaze za mauti ngarari. Guys, I'm the bully. This guy, as you know, where you're out as Rory Magum with some words. But yeah, it's Panama face for you. Is it Beatrice or something? That guy, I forgot his name, and that is a being a footy gaffer. Sometime last year, or a year before, I just yeah, I got a guarimu coffee in the garden shape. Motor was here. I got to Maniru. Huh? How long ago? And dina bali pa mati mbinga hapo. Uo mbinga zirungo itazo kukosi kwe. Andufunga mte macho. Ona harima ruzi. Zano mbinga zisika kango mwana. Mbinga zisika. Paka hali mkofi nirine shepe motikari. Farai kwa usiku. Usiku. Ma time. Uivuti hali kwa maniru ma 8 PM. Chipoko jine mota. Shito tanga shiri mbinga ikoko. Mugwe mwomo. Aba shire. Shire. Natanga turi mbinga. She right. Zulipo. Angwa nezi kutonyo roo waka nda odenga. Kutina ndire guja zirangu. Anu ndire karisma yungu na nchaki roo spesi kusinga ya nyo zia. Zunwezi kwa kuno zia. Denga uko. Ani karuma one. Ani paka ipa. Ah, but asi wanu wachinji even in that area. Warungo shamsi kwa but how come kutu mwana iguana 8 PM. What for? Ah, 8 zayanya. Kwa mangwana akunera. Ni mangwana harikwe. Ewa, uzumirega na mangwana. It's okay, it's a pita uchera. But it's okay, it's okay. Ngati chizu mwumuji, viga ya mangwana. Ewa, sure. Yeah, but it's a point. Everyone else viga na mangwana. But anyways, we don't really know. We don't understand why they had to bury him, you know, during the night. Speculations. Some saying, ah, maybe nyazi mshonga. Some saying, ah, na mshonga tu mzikata marudara. Something zvakango wanda, you know, zvichingotendera on social media, but chikuru ndechekuti tirungoza takaigona 8 Manero. Ndoza tirikuenda kuziva. Then also congratulations to the legend Jays Marabiri from Bulawayo, you know, vakapiwa Toyota GD6 by say week now after his performance at the ZITF. He performed in front of the two presidents, one from Kenya, President William Ruto, and also our own President, President Emmerson Mnangagwa. So after that performance, say we can say, "And I'm doing GD6 here, and you're doing Jays Marabini." Yeah, I was just no fault down come out. Daga tawala na wo wachinzita, if you honored ndruku faras zinga yuti chichichichi. I have a voice note, I think I will play that later on. A voice note. Ya wachii wajanza kutenda ni kufara after wapu wa, you know, Rutsigiro. We motkar GD6. Asla kutari sila. GD6, imota kaya mkwawala. Ayo wombe. Tala shwa imota, saya ni unze nda unu tala butum wardrobe. Yanzi butum wardrobe. Imota, asho shwa ndi chase munu kuti. Taikura chona makala. Mm-hmm. Yes. Ndeka yes. Na nakawa una. Mm-hmm. I think yeah. Vai deserve. Mm-hmm. Vai deserve. Yeah. Because any time jezi arimu. Ya madara. Madara. Tito isa mkese eno dara tuku. Imo mdo malevo zao. Exactly. You know, also ano. Indi jez. Anoro after jez. You know. Shungwe na shaka daro so. Chokwadi. Exactly. Chokwadi. So yeah. Tadaku titipinde panikama kachikamu manji. So you know. Miss Universe Zimbabwe. Final. So you know. Will be held on May 18 at the Harare Hippodrome Auditorium. Last year it was won by Miss Brooke Jackson, the Agach winner, and Takambu hosta Miss Brooke Mazua Perai Panapa. So we'll take a short break, and when I come back, check it out. Miss Universe Zimbabwe director Miss Tendai Hunda wambo tuzo wambo sorebe this event the process selection yacho and also zimbezaka wanda varipano to tell us more. Stay tuned. Welcome back to the Trending Stories segment, and here on the Ola 7 podcast show. Like I said earlier, I've got a Miss Universe director, Vachwari Panwa Pindira. Her name is Miss Tendai Hunda, you know, to tell us more about Miss Universe. Hi, Tendai, how are you? Hi,
Hi, Ola. I'm good, thanks. How are you? I'm good. You're looking good. Thank you. Wow, don't I miss you. Don't I miss you. I'm our levels, you know. So yeah. Can you tell us, you know, about the upcoming event, YEMSWA 18, who is invited? So to start with, we have hosted auditions since the beginning of the year. We went across the whole nation looking for talents, and we had our first cut, which was top 30. Mm-hmm. And then last weekend, we now selected our final 18, mm-hmm. final 20, actually, because two came from fan voting. Oh, yeah. So we've got a top 20 that will walk on the finale on the 18th of May. Mm-hmm. Who's invited? The Presidium, government officials, mm-hmm. business moguls, celebrities, influencers. Mm-hmm. Basically, the whole of Zimbabwe, everybody's invited because this is a national event of national interest as well. Wow, that's amazing. So I'll also be there. I'm coming. Definitely. I'm coming. Welcome. So why should the public support, you know, and attend the finale of Miss Universe Zimbabwe? I'm going to trained community modeling. Okay, so to start with, let's just give a history of the fact that Miss Universe... Zimbabwe was not allowed on the Miss Universe stage for over for like 22 years due to social, economic, and political reasons. Yes. So our reinstatement last year back onto the stage already tells you that modeling industry is not just modeling industry. Mm-hmm. It's also like it's an atmosphere which controls economy. Mm-hmm. It's an atmosphere which controls politics. It's an atmosphere which controls basically engagement and re-engagement of nations. Mm-hmm. So when we're hosting a beauty pageant, it's not just about the beautiful faces and the girls parading, mm-hmm. but when the girl is on stage, they're an ambassador for whatever country they are representing. Mm-hmm. So when we say we have Miss Universe Zimbabwe, we're technically saying we have an ambassador for Zimbabwe. Okay. Which is why if you notice on our Instagram page, where we ask the girls to have an advocacy, that in the event that she wins, she's got to have an advocacy that addresses either one of the SDG goals or the issues that are affecting our nation. Yes. And then she takes this onto an international audience. Mm. So it even opens up to investors. It even opens up to tourists and things like that. Mm-hmm. So beauty pageants are not just beauty pageants, but they're like sports. They're like every other industry mm-hmm. that attracts funding, investors, you name it. Yeah. No, I get it. And I really appreciate the background because now I have an insight. I didn't know much about the Miss Universe, like the way you are explaining it to us. Sure. So what qualities or criteria do you prioritize when selecting, you know, the contestants? Okay, so number one for me personally as a director, I'm looking for quality. And when I say that, we want somebody who's an ambassador, who's mm-hmm. able to articulate and address correctly mm-hmm. Brand Zimbabwe. Yes. There's so many misconceptions, misunderstandings, mm-hmm. and because we haven't been on the stage for a long time, mm-hmm. there's a history that needs to be, you know, corrected. People need to be updated about what Zimbabwe is like. So I'm looking, number one, for an ambassador who's able to speak well, mm-hmm. to address well the international audience. Mm-hmm. And then obviously she's got to be beautiful. It's called a beauty pageant. Yes. I know beauty is subjective and people would say, but she's got to be beautiful too. I don't know, to the panel of judges or if there's a criteria that measures beauty. Mm-hmm. And the nice part about Miss Universe is now we are allowing people that are short, mm-hmm. people that are not as skinny as the usual, yes. you know, mm-hmm. westernized kind of yes. design for what a model should mm-hmm. look like. We're also allowing people that are married. Mm-hmm. We're allowing people we're allowing people that have had children. Mm-hmm. Why are we doing this? Because we're saying you could be a young girl that mm-hmm. probably got pregnant early mm-hmm. or got married early, but your drive and your vision and the passion for the modeling industry is still alive. So if you can, and if you can represent our nation well, mm-hmm. you don't have to be limited by such factors. But why was it not, you know, why was it like a restriction to say, what was the point, really? Remember, these things were created by certain people who have their own designs mm-hmm. and their own expectations. So maybe when they did create initially, this is what they thought was good. But as we're progressing, mm-hmm. Things are changing. Everything is changing. I mean, the person you were speaking to earlier told you things are really changing. Yeah, so true. We're now updating. We're starting to realize that these things actually don't matter. Yeah. That they're actually barriers towards what we're calling women and girl child empowerment in the first place. Mm. I understand. What is the process of selecting the finalists, you know, for Miss Universe pageant?
So the process, number one, I know we always get a backlash when there's no city that shows up. Let's say there's no one from Gweru, and we hear people saying, oh, why don't you give us someone from Gweru? We give everybody an opportunity when we go around the country looking for representatives. Oh, yes. But now when we boil down to like top 20, it's no longer about what city you're from. Mm. It's about the scores. Like I said, your advocacy has got to have meaning. Mm-hmm. You also have to have a fan vote. The fans also need to love their Miss Zimbabwe is going to be. Yeah. You go through a group of judges that will ask you questions, engage with you, and then we'll already tell whether you're ready to be an ambassador. So it's like a whole list of expectations. So now when we add the points together, that's where we now come with the top 20. So sometimes you might actually end up seeing there are 10 people from Harare or 15 people from Harare. It's not that we're neglecting the marginalized areas, it's just a question of now the marks. So I think the criteria is very fair, and sometimes people that don't make it into the top 20 might feel like they were shortchanged for some reason or the other. But it's competition, and there's got to be one winner, and we drop people as we go. I understand. And last year, you know, Brooke Jackson was crowned, and Pakambuida noise, you know, last year, you know. So as this is Jack Wanzer is a footer at this time, my decision is ANU, you know, for this year's edition. Okay, so when Brooke won, I think the biggest controversy was the fact that she was a wife representing a black-dominated environment. But what people don't actually realize is that was our opportunity to tell the world that Zimbabwe is actually a melting pot. Mm. We have white citizens that are Zimbabweans. Yes. I know the argument could be going back to, I don't know how many years ago, but now we're now united. We've got white people that were born, raised, and are Zimbabwean, and are proud to be Zimbabwean and to represent Zimbabwe. Mm-hmm. We've got Indians, a very big Indian community and stuff. Mm-hmm. We can even talk about even religion. We've got Christians, we've got Muslims. Mm-hmm. So it's a very diverse port. So while it was controversial, it also played a role in addressing to the rest of the world that Zimbabwe is actually a melting pot. And we are, we're very inclusive. Is it not going to affect your... you know, or to influence your decision this year? Because last year we had a big clash, so maybe this year again, so maybe let's just try and just avoid the controversy or the backlash. Controversy in the entertainment business is just controversy. Yeah. And while it's not a good thing to sell, but controversy sells. I saw Brooke on one of the biggest television stations in Australia, in America, Shade Room, everywhere. And while it might have been negative, it was positive in the fact that everybody now knew that there's a country called Zimbabwe. And everybody was talking about Zimbabwe. When I went to El Salvador, people were just screaming, Zimbabwe, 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 because it was so popular. Yes. So sometimes it could feel like negative backlash, but then it also has its positive connotations as well. I understand. So why is it important for models to participate in the Miss Universe? It's important because they're Zimbabweans and they want to be ambassadors to drive the different agendas of Zimbabwe, to sell the brand Zimbabwe, our tourism, our social sectors, everything that is just Zimbabwe, basically. This is our opportunity to showcase to the rest of the world what Zimbabwe is all about, using a beautiful girl. And what opportunities and experiences can models gain from being part of the pageant? Okay, so basically what you do with the title is what matters. Like when I became Miss Zimbabwe, it opened so many doors for me that 10 years later, I'm now sitting on the CEO's chair. At some point, I was a contestant. Exactly. And now I'm now the CEO running a national event. Yes. And the support I get from the government, the support I get from corporates, the support I get from international organizations, the opportunities I get from international, I get international doors opening. I can walk into any office and I don't have to struggle. Yeah. So being a Miss Zimbabwe opens you up to so many opportunities. You can start brands and people will listen to you. You can start advocacies and people will support you and they will fund you. You are basically this ambassador that is, you know, that is ready to take on the world. So girls shouldn't just think being Miss Zimbabwe is, oh, it's a year of my reign. Yeah. I'm going to be beautiful. I'm going to go to Miss Universe or to Miss World. There's more that comes from getting that title. It opens up doors and opportunities. That's awesome.
And, you know, how does the pageant help models develop professionally and personally? Remember, like I told you, when we were selecting our top 20, yeah. we had a Voice for Change initiative, which is like an advocacy initiative. Mm-hmm. So if you weren't like studying well, if you weren't aware of what's going on in Zimbabwe, you had to open your books, you had to study mm-hmm. what's really going on in Zimbabwe. Yeah. What are the areas that need attention, do you know what I mean, even globally. Mm-hmm. So now it's like we're taking you through a bit of a course, a Miss Universe University, yes. where we're saying who's the best in terms of this dissertation, because mm-hmm. it's like a dissertation, yeah. a thesis of some sort. Mm-hmm. So we're opening up these girls, their minds, that you just don't have to be beautiful. You need to open up your mind yes. to see things, to perceive things, mm-hmm. and to give solutions to various problems that are rampant in our economy and our country as a whole. That's really amazing. And after this, you know, Miss Universe, what's next? So after Miss Universe, the winner then goes to Mexico in November, wow. where she will battle it out with over 100 other countries. Wow. And Brooke last year made top 10 for that particular Voice for Change mm-hmm. challenge. Yeah. This year we're hoping, again, that Zimbabwe will become a powerhouse and then every year will begin to place yeah. and to be noticed until maybe one day the actual Miss Universe will come from Zimbabwe. Who wow. knows? Wow. Who wow. knows? Hopefully, even Ibaba don't want to pin. Yes. We've got faith. So correct. Thank you so much, Mr. Dai Hunda, for coming. You know, the director where Miss Universe Zimbabwe. So, your parting remarks. I'm just encouraging everybody to come in their numbers and support the girls. Mm-hmm. Encouraging businesses, business owners, business moguls. Small to medium enterprises, you know, these brands that are still starting up, there's so much exhibition yeah. space at the Hippodrome. You can come and advertise your businesses. We're selling exhibition space. Mm-hmm. We're selling tables and they come with advertising rights. We wow. also have sponsorship packages that we have if you want to sponsor and partner with Miss Universe Zimbabwe. Yes. Yeah, we've got so many advertising and marketing benefits that come with that. So yeah, let Zimbabwe come in their numbers and support our future ambassador who's going to represent our nation. So if one wants to come or wants to partner, how do they get in touch with you? Okay, so most of the details are on our Instagram page, which mm-hmm. is Miss Universe ZW. Mm-hmm. We've got so many newspaper articles that have come out yeah. in their numbers. So maybe if you could just Google Miss Universe Zimbabwe, there's so much that comes up yeah. in terms of exhibition space, sponsorship packages, mm-hmm. even our website, which is www.missuniversezimbabwe.com. Mm-hmm. All the information is available. Wow. Thank you so much, Miss Tendai Hunda, for coming. Thank you, Ola. Thank you so much. That was Miss Tendai Hunda, Miss Universe Director of Zimbabwe. So, guys, let's all go and support our very own. This is our own thing. The chair, I did not just support the guys. TDC on an international platform. I can't wait. Definitely on the 18th, right? I'll be there. I'm going to attend. Thank you so much. Stay tuned. Welcome back to the Trading Stories here on the Ola 7 Podcast Show, the number one podcast show in the land. And yeah, it's Trading Stories where we are talking to different people and talking about different issues as Rugitiga Maastricht, everything trending. And like I told you earlier, Tinamkoma Fritz. Fritz is my co-host today. Yaya Angari off. So next week, Yaya will be back. But Nas co-host to Angu, it's Fritz. Donzo. So, Fritz, I'm a Miss Universe, na director of Miss Universe. Right. Wangu akindu zaidi mabebe hawa ina wezu zama manji ma wana. Atina zira nao mabebe hawa. Mabebe hawa yunduka. Atina gana zira nao. Anzi mso 18 May, pa Hippodrome, pa Brisa idapa.
ndokumodelerekana ini ndinozoziva zvakuti wanenge waitarisa chii because amohwina this time nesi anenge adyiwa nemumwe wakambodya kuva munhu anenge ashata futi here kana kuti pane pazoya dzimwe pombi pane paya imwe pombi ibhozi vechivanda vataisa sisi hatina zera navo hatina zera navo vanhu vekutoti wega wakamutarisa unoona kuti isokunotoona kuti isokay vanhu vekuti itsokayasi vanhu asi local zvinhu zvese zvine magrade kaunoona kuti uyu musikana uyu ilocal Miss Universe director wangari panapa Miss Tendai Hunda saka ngatimboona kuti zvinofamba sei but back to our trending issues mkoma friends pane rimwe iri kupisa Prophet Passion Java will be hosting the biggest event on the 9th of May inonzi Night of Wonders at the National Sports Stadium handida kuizadza ndakana wakaposta futi papost pakanzi ndikasazadza this time on National Sports ndirikusiya kuparidza I think maWonders achadanotangira pakuizadza ipapo I think kutoizadza indo imwe Wonder yacho number one because maandi Night of Wonders and it's a 60,000 seater pakakura ground rakakurakwakurizadza kuti mako vanenge varema asi but do you think anondizadza ne onozadza here nevanhu ameno sinde ari maWonders ka nongonozara asi dai kunzi kukuwanikwa mabeasi mai mabeasi aino kuti vamwe vangu inini mafriends angu nomatemba mai mafriends angu nomatemba atinozara zvishuwa Prophet Java hanzina friends ingoita kuti beverages inge ikanga yakamira useri uku ehe wamwa wauya wotendeuka wogamuchirwa zvaari kugamuchidzwa wechidzokera wezi kutara chokalifefea chaiwo chaiko kunogamuchira jesu pasina wawa jesu wekugachidza vanhu 60,000 zero jesu wacho anenge akaneta musi iwoyo nekugachirwa anhu anenge akaneta nekugachirwa achingogachidzwa vanhu wese I think maWonders ada kubvira pakutozadza saka zveshuwa Night of Wonders Night of Wonders okay guys it's okay hadzi tibona zvichafamba sei then moving on to the next issue madzibaba Ishmael vakatrenda mazuva aperayo vepanyabhiri apo was granted $1,000 bail and was barred from conducting any church gatherings by the high court vakambobuditswa sakabva vambonzi chimbomira yekuita any church gathering kuda kuti ushandira wanhu vanoshandira vari mumba pamwe mumba vanhu vanoshandira saka kwati kuenda takamira ka senyika kwatiri kuenda hapana hapane pasina bozi asi pamwe zvikazozikanwa kuti kushandira mudheni vanhu vane hasha izvezvi handidi kunyeperaiaruchiki ruzhinji rune hasha zhinji kungotira hedu machechi manje isi hadi to munhu akakura achibhilivha kuti tsuro haidyiwe chero ukamubatira futi ane 78 tsuro haidyiwe tsuro haidyiwe kwatoisa musawadha apa ukaisa mumwe wekusayojaa faiti yacho ipapo unoona kutoshaakutiikufamba ndimwari hwani here ameno ameno kuti asi dai wambotirai kudzikama madzibaba ishu wacho since wanzwa kuzi kana munhu wanzwa waregewa bcause beu its more like karegerero so its like ndichambofungaits like ndichambofunga uri kunzi sakamistake manje vanhu vazofunga zisiri izvo futi ei amen handizivi handingahadzina mukoma frets dai vambodzikama pamwe zvinoona kuta sei zvinokunakuna kuenda nepamwewo pakanaka kaunakirai since hanzi vasingaconduct any church gathering hamene kuti zvichafamba sivachazviteerera here because high court ndo mashoko ayairi kutaura panapa so the apostolic sect cult leader kuna vasiri kuziva madzibaba Ishmael whose real name is Ishmael Chokurongekwa he is 54 years old has been you know in the police custody for 2 months after he was arrested you know for violating children's rights and conducting illegal burials
at his shrine known as Kenan in Nyabira, Mashonaland West. So ndo nyadza dzichipisa pisa mazuva pera but pari zvino hambonzayo what I bail you hambobuda hambodzoka kunze get rid of chef amba say. And Mazoba Ishmael, remember my days that I spent almost 4 years in jail after a fight ni wakumana majomba kumana mapurisa. So I think I was timba boys munambobuda mumaoko boys rere boys rere ndoto richikavini richingodarika waro so but vakagwe watodzoka ogadzira Kenan. But I got it in the Awanda. Sure, Tino confused Awana. Awambo Mira. You were quick, Jip, you were from Comajibisa, you were quick, you couldn't have beer. And confused Awana. Ah, guys, it's okay. Show up, but it's okay. Get over from my bitch. I see ya. So last year, Prophet Melontic posted a list of 2024 prophecies in Vagata, Kenya. So he shared this post on Monday after the floods in Kenya, where over 70 people, you know, have been confirmed dead. Prophet of Doom. So you know, prophet was kashoma kuti vatara yedzino post. Those who are not talking about it, you know, how is this? No one's a tick. Yes. No one's a tick. It is Kenya 70 people confirmed dead. Apa zaka shitaura, you know, last year. As a church prophet, I was saying, I don't know what to do. I mean, sure, it's not the best thing to do without you, chaff. Because what I don't do is I'm going to go to the house. Because so far, so water is this wheat, you can do this word. There's in the no, which has oh, no gonacuso, so rambisqua. As his roof was on the tea. Out of Kumbiro to Kanavata or Chinunga, what been a solution because next. About out of the ever floods. Imazwa pera wakaposta but mafloods anzi kuchitungwiza ani ma areas akata akata one day musadaro kuma anzi kuita mafloods asina kumira mushi kugeto kwangu kamanyi eh kugeto kwangu kwa kuda kuita mafloods mafloods ya ada utouya saka muita apa muri right kana vataura sezvizvi. I think you know, warning it serves as a warning to saka sazvo kunzi tite tite auto evacuate kwa kuto move. Ah, chitani nemun baba. Chitani nemun baba. Wese warumbarium. Wabva uchitungwisa. Wabva uchitungwisa. Tamtamana wanoka kudzokera. Tamtamana wadzokera. Izo wacheka munari sekero tu. Wakazara. Wachidzokera uchitungwisa. But ndio kuri kunzi kuti ma floods. Vanhu vaenda kupi? But I think ngawati tagire solution. Yo prophet awani. Prophet wawaka. I think tumana kudaidza next week by show. Prophet Melantic, I think chemba wa invite vambotaura about my floods avaya. Ungava uye kuma wonders uko. Tikuwada kuma wonders uko. Kuswa 9. Ehe. Kwa Prophet Java. Watitiro ma wonders mvura iyo irege kuti sei? Kuuya. Eh. Okay. Kuti kuti vakabatsirana vari tuma wonders hangu na wanda. Ah, hangu kuwanda. Because uine uyu anavata ma wonders. Mukona. Ava ata ma wonders igege. Okay. Then moving on to sports. Hans na Willard Katsande. You know, I want to coach the Warriors. Do you think anokwanisa kuzo pamira Willard Katsande? And this is what he said in the court. Akanyora chitanzi, I want to coach the Warriors and Kaizer Chiefs too. Once I get my qualifications, I'm going to knock on the door. He said by interviewing Robert Marawa. Awanu wachizitemba. Ngo wachizitemba mugwani wepwere ndiasinayo kamukomaola. Akazo ipiwa man. Akazo ipuwa awo. Warriors ndakangomatariso hangu awanhu wekuti iwanhu wedu vanhu wedu senyika tine tichitoshuvira zvakanaka zveshuwa ngonzi ano vaendo kuAfcon vaito sei zvinhu zvine zviri pamoyo but amen. I think ngambopuwa mukana but tikuleka papi mguva fresh makata sanyaya dzebora kuZimbabwe. I think nyaya yekutoti sport chaiyo munomo kashoma kure kogunaise kwazvo kutonzi zvinzi zvakosha zvinzi zvakosha because tikatarisa player 1 yekunze uko inogona kuti tambirisira maplayers edu tese munomo tinozvitora sezvinhu zvisina basa tozvitora semagitari ona andanga zvina basa itwa sezvinhu zvisina basa unonzi ano anoita zvebhora anoita se I think tikakwanisa kuwana vanhu kwanisa kuti tivatiisire mari ikoko. Right. Yeah. I think mukoma Katsande vanokwanisa kuchikocho. Saukocha munhu hamwati kuno
kuno kuno kunoita easy kuti munhu adya chimwe nyama azviti zvinyatsobuda muishe asi kukocha munhu adya chimwe nyama wani uchimuti mhanya iye anenge aitoti hau muzaunda dye here mudharau tarazekumhanya but ipapo its a point unoda wakatsengera nyoka zviri bobo wakadyawo kudya kwakanaka. Okay, let's just take a short break. When we come back from the break, I'll be talking to Liberty, not Fritz. Now, my mentions of Fritz, but I'll be talking to Liberty. We want to know more about who is Fritz Donzo, who is Liberty. Akatanga same as kids, I'm coming and I'll be on this platform. This platform is there to uplift others as well, to make sure that these guys want exposure. You know, because we are seeing good things that you're doing on the streets, on the kids, our kubura, anona kids. I love that character, your friends, you know. I was asking him off air before the show, but anyway, where did you get this character? You know, how did you come up with this? And I want to ask that question as well during the show. Stay tuned. Welcome back to the trending stories here on the Ola 7 podcast show. And now with me here, takuchitaura nemukwaya anonzi Libert. Wamunoziya imi machinzi Fritz Donzo, the character. But now Fritz, changu kuti Fritz zvangobuza zvinji wazoziya kuti Libert. Kana izvi chaizvo kuti Libert, but I want to timbozoziya kuti wakazo decide ku venture into acting rini. Uye sei wakazvipinda, wakapinda kuzvaita sei? Yeah, acting yakambotaura baibe ndandiri munhu effect nditori munhu anofarira music magitari ndichivhura page rere Facebook kunyanya ndandakatoisa zita rere Fritz chitongo aim yanga iri kuposta tuma guitar covers twangu anoti ndiridziro song yadembo ndoridza ndoposta ogara kuti andiridziro yakati ndo so I think ndakatosvika kuma almost 10,000 followers ndichingoita izvozvo izvozvo yeah then one day ndandiri mumba ndatoneta negitari rinosvika parinobohwa ukariswerera right then I played song ya japraiser mbiziya chiremerera ndichiita majokes ndichiita jama lyrics ndichiita seisei then vakatoenda viral kanhu kacho zvekutodaro watoti aita kamwe dzokorodza kamwe then I had sekuro wangu hanzvadzi yamai ya vanoti batwe ine bhawa plus zvidhakwananga yanyotamba nazvo zvekudaro yanyotamba nazvo zvekudaro takangofunga kungoti anoda kumboita something about ndakadhakwa ndangoitawo futi something ndirikuimba futi song ndichinja chinja vazvatozara uzaona unoramba kuti iti tiro kamwe dzokorodza kamwe tu bezira ndikumuka nchiona kwafolowa 5,000 kwafolowa kamwe 2,000 bezira handatosiriasi nazvo vanhu vatowanda zvichatoite kuti uziwa zviregedza exactly and ndokutotanga ndakaita is last year account yaivhura July August ndopandakatanga kuposta izvozvo zvemaskits izvo but waizviziva here kuti utori a good actor mauri o pachako wanga wagara kuti ndiri zvemagitari ndokwangu wanga wambo actor before here kare wazvakatozvitanga ipapapo ya acting hayo zvazvakagara kuchikoro fekubva primary majokes neinei hatisi vanhu vaya vaiwanikwa manoisi mekazi nekuda kwekusekesa vamwetinotanga noisinekusekesa vamwe saka vazhinji hayo even chero kumba umzaiti iwewe nemaskechi so majokes awanga agara tiri munhu wekuti ndine majokes and ndinoa vanhu vachinakirwa nethis character but character iye munhu akadhakwa wakangoifunga here kana kuti auti ada wamboita wakadhakwa ya ndakangofunga one way yekuti pandaiti ndakafunga kule yangu iyoyo kule yangu inoti munhu wekuti muchitongosvika chero pamusuwo webhawa waenda nawo uda unovatengera the fact yekuti mapinda vaunoti moyo ndakura dai something panapa vatodhakwa nguva isakaisiyakopinda vatomugiya saka ndakangofunga but munhu yeye and I decided kutanga kutongotedzera zvavanoita then nevamwewo ndimunhu wekuti ndo
kubogana kanyanya kutambira ndo tamba snuka ndofana ndo favorite sport saka zvinoka vese ndoka bawo saka zvidhakwa zvinji ndakaswera nazvo ndozo he mwaka dhakwa ndai mwaka dhakwa ane ma ideas stereki mwaka dhakwa anona mata exactly ndokane nchiona zvangu zvichitika iti wow yeah no I like that and wamungati munhu uyu ndiyakandi inspire kuti ndipinde mucomedy ndiani ya vanhu ndagara ndichi admire hangu kumaitiro avo kuna Slick Pastor Nijo na Patricia ndaingofarira how they are natural vanhu vanogona exactly vanogona zvemu havamanikidziri pazvinhu flawless yeah ndizi then comic pastor as well then wana Butis na Keda ndo vanhu ndanyanyona kudai exactly Butis na Keda and kumadhara edu anana gringo ya vaindigonera zvekudaro so ndaingoti even ndikada kuita chinhu ndichitry kuti at least ngazvitry kumecha this people and I'm sure your dream finally came true because I saw your recent series munana Nijo munana Patricia wacho makuta mese now vanhu vaimboona pa screen and now akuita now how does it feel unozozei yeah ndikunye pera unotoneka joy kuti ah Nijo ndana Nijo munhu kutoti tikatotaura maskits ka unotanga kutaura iye exactly kuna Nijo anijo uskizia yeah saka zvinhu zvinongofadza kuti ah ndiye munhu andikubuda naye mazuva ano ndiye munhu andakushita naye exactly yeah I feel honored that's very very powerful is the industry rewarding murikuwana mare here kubva kwazviri yeah sometimes yeah tingati pese right pamwe zvobhadhara pamwe zvinobhunya like tambotaura art industry kuzimbabwe hey kwafamba ndo murume ngenga masiki maskits ngenga omuzia randa maskits kachidhakwa pa TikTok so akashoma kuti munhu atozvitora like serious chero munhu mama mhoresa raanotokuita aisangane nenumba murodi akatoni mhoresa ndikamudaira ndakadzikama andotinaganziro ndotaanoganza mfana anda character yo everyday anditi ndinoti zvirinei baba bo here but pamwe ndirotofungawo kuti wedwezvinondimirira bhoro ende yakudiwa andimone exactly so iya vanhu ati havazvitarise kuti kune life after maskits because after maskits nditori baba ndine mwana after maskits nditori mwana wamai nditori so anenge aidaro nditorame ndichiraramathat character takwirana na friends kusvika kutown ndo zvaanenge achida but iwe life une mudzima here nope mudzima handina ausati varoora sande ndambotizirwa wambotizirwa vauzoziya hanzi bozosiya vatazosiyana o vamazosiyana auna kusiya makazosiyana wavo chichakaitika tangoseparetawo and zvakaitika kune mwana ndi mwana 5 years wow atomudara atoti dedi saka mwana wakuachona masikitsi ayo adhizachiti zvirisaisai anhu anongoputika ndakezeka kuti mudhara wangu so do you get me your money from like Facebook or YouTube? Yeah, YouTube yangu ndakamonetize manje. Yeah, yakutanga kubhadhara. I think last month ndopanda katanga kusana mamari yako. Wow, nice. And Facebook? Facebook. Facebook andakwanisa monetize. But Facebook marito iri kuma adverts. Ndafu ndokunotobona. Kunotobva yeah, vanhu vanoda kuitwa adverts aya. Yeah. Okay. Ndokubhoma ari ko. Ah, at least. Vamwaiti zvekuekta zvineka chirombe-rombe mukati zvakadhakwa. Iwo unoti zvikudi kuvanhu vakadaro unozvionawo sei? Yeah, I think every profession muzamunhu wese vane even magitari kuekta chichi. Vanhu vazhinji vanenge kutozoona sezvirombe but chinhu chese chikatorwa serious. Tikazvitarisa ite larger scale ungati Mr. Bean irombe ungavatarisa ungati Mr. Bean irombe tingati ana Leon Schuster vedu Mr. Bones ungati irombe wakatarisa munhu akadaro just that zvikaitirwa une low scale zvifamba zvichiitwa mastreets umu vanhu vachikanda madola and stuff vanhu vanotona chirombe zvechokwadi kana gitare tikangobuda panza apo tomira totanga kuridza hameno zvazviitisa zvipi picture kanaka but tikaisa wingidhi apa tikaisa kana macheso japresa ungati magitare chirombe very true so kusiyanawo kwazvo kuti maybe zvine zvamurambirawo moti chirombe plus hatisi tese tinoacta hatisi tese tinoimba powerful
Mumuna wana to imba zoramba, mumuna wana to imba zomvumira. Zomvumira. Zarambira mumwezo zo. Mm-hmm. Shukuto zomvumira. Zoto vumira pane mumwe. Yeah. Yeah. So, yeah. I think it's just mwari vari kuzvida here oro havasi kuzvida. Very true. Ndozvino zvandakaona. Mashoko maombe awataura baba andanyatso bata zvakanaka. Kune zvino vorambira mumwe. Zvitobvumira mumwe. Yes, very true. And unoziya how supportive is your family? Muri yako iri kukusapota sei muzvauri kuita izvo zvizvi vanhu vari kumba? Yeah, andunyepa havanonisapota zvokutodaro. Vanosapota zvo. Ndine mukoma wangu ndirevechi number 3 mbamedu. Mukoma wangu muhombe. Anotondifonera kana manheru pakati peusiku. Ei. Ei, pane kandafunga ka. Kekuti unenge uchidaiso daiso daiso daiso. Then paninge yawaita iyai ndaona ngu wabhaisa pawadaiso dai watraya. Havandondipa maideas and stuff. Saka unotomborwa mamwe maskits anenge atopohwa semaideas nemabrothers avo. Ei. Aunotondipa in idea kutoti pane oro ndaiwanzoshanda naye construction. So mozaro zvinhu zvinosekesa zvakawanda zvinotoitika muchingoswera pabasa. Aunotondipa kuti iyo pane kanhinga kamboitika musoya uya. Kaona ukatora ukapinza kao uchaipa unokapfekera. Exactly. Pandikutonyora the next nyaya ndakutowana pekutoka isa. So many okay nyaza unotodzinyora. Ya zvimwe ndonyora zvimwe ndo in fact ndinogona kunyora matangiro enyaya nemapere ayo. Then pakata by freestyle. Zvinongobva mumusoro zvichazotaurika. Zvanakidzwa zvakadaro. I like that. Yes. So I know Fritz you kuti uri also a musician. Sekutaura kwambuda earlier, unotora magitare. Ungati uri gifted kugitare ripi unyatsoti aindora ndonyatsorova here. Gitare ndikati ndonyatsorova ndiri pakati nepakati. Ndodza lead. Lead guitar. Ya ndora ndofarira. Takangofarirova. Right. I think ndichikura kuma 16 years ndaigadzira nekuridza marimba. Okay. Marimba aya. Wachogadzira ndomanduwari? Kutogadzira from scratch. Oh. Kutogadzira nekuridza. So, ndakazongotanga kufarira gitari. Ndaona uri chiridzwa nemwe mudhara and ndatongotenga rangu. 2019. Tanga kudzidzira up to now. Ndikati zviri nani. Zviri nani. Wakutorova. Ndakuridzawo zviri. Saka, apart from lead, ndimwe unodzi ndiripi? I lead maybe na acoustic. By zero acoustic. Ra okay. One on the box in one way. Ehe. No raw food. Yeah. You know, ndakataka kugona ndisandana rana maskits ako. Ndakataka kugona uchita na Nodza. You know, Knowledge Ngoma is a renowned producer. So I saw you from studio. I think I was like, is this guy crazy? Like saka Nodza arto record mna kuti domoka here kuti saka I didn't know it was a skit with takataka. And you know, so follow a story. As of all, it was genuine, it was real. Sure. So, makasangana sei na Nodza and, you know, makazvifunga sei kuti do the skit as to promo that song. Alright, na Nodza anga agara ari munhu andai admire, my guitarist. Kudendera. Yeah. Tikangoenda kudendera chete ndaitoti Nodza muhombe. Mawana. Hatinotaura tikasataura Nodza. So, munhu andai togara nichishuvira kusangana naye. Kuti ndikasangana Nodza amwe ndipa manotsi edendera. Then I had a friend, Spider-Man. Yakatonilinga naye. Nodza, uda kusangana Nodza ndoira naye singa ite. Exactly. Vatondipa namba ndaenda ku studio. Then vatato so taito shaya kuti toite muswa wacho. Tinga rekodhei panapa. Tingadi then vandato ndira no ndipe gitari. Vandaridza an instrumental yairira panai pandaizoimba paya. Okay. Ndaridza ma gitari acho paya ndalea. Alright. Chirekodhei ndite skit ndichiroa mu studio. Yanga itori song wa yanada gara naye mumusoro. Musoro. Ndikati chirega ndite skit ndichipusha chi song yacho kuzosvika yapera. Mamairo. Tanga tichidhomoka kusvikira zvazoita boy and ndisatombochitemba chinhu ichocho ndichakazotrenda ndakatokuonera pakati this guy what's happening wadzoka manje kutudi ndadzoka ndimboitai futi chorowa uri chodhomo kwakupedzira but it was a good you know, way of advertising that song good yeah, way sure, of promoting that makaipromo yakatopushika zvakanaka yeah it was a good idea and in knowledge like you said he's a renowned producer he's someone anoziya zvaanoita in terms to producing good music afunga ndakarwana namandira chimbeti kubva kudhara chamwari ma leaders anonzwa yaya awa madhara madhara nemama rhythm arwana anorwa rhythm kanochisa anodza uya awa anorwa rhythm kuti hazvipere mushe but you know one name album manganiwe that album that's my first song that's your first song eh namo that's my first song messages so uri kufungidzira kuzoita ma songs akawanda zvakadii
kauti wangu for amazing ndandisina kutozviti ndiri musician. My dream was to be a session guitarist. Just like Mono, Mkundu, Trust Cement. Ndongoridza kwandirikudiwa ndodzoka kumba. Nori kutoti ndiroti ndiromira ndichitoti muriko here? Aiwa. Tochika kuti vakasadaira kuti ipapo vaitiriko. So, yes. So ndaitongoda kuita izvozvo. Then music angu. Semunhu ari into music unenge nezvonera unongofarira kuti ndofarira type music yakati. Yes. Ndaitongoti for the record ndoda kuvawo neai list masongo angu 4-5 anongoti ndakamboimbawo. Yes, easy, you see. Ndozvandaitongoitira kuti but right now imwe pressure yacho inenge ichitokuti imba futi because vanhu vakunakirwa ne that song. Even on YouTube is doing very well. My numbers are kusimuka kana on YouTube. Sure. Ukana vanhu vaku follow kuti pa YouTube vanokanakirwa. YouTube ine nharo vabaisimuke zvekuna hazvinhando vanhu vanotenzera zvino. Hatari vanhu vanoku blue tick vabakavarairwa but at least you know music yakweka vanhu vakasipakwa. So mashoko angade kusiya kumhuri yeZimbabwe aunawo. Uriangoti andikaenda kwamukoma ola kandikapa kwa platform ndaumbotara mashoko aya ikuti chipedza zvedu program yedu. Alright, yeah, ndangoti guys kune those vane ma talents avo oro anyone anofeel out in no izvi zvindo zvondiri vanhu hobo anonetsa like Queenbox mwe una uri achitoti mukoma ndoita sei ndoda kupinda mu industry ye comedy ndoita sei ndoda kupinda mu industry ye music. Zvinhu zvezvo asi zvinhu zvekutoti hanzi une munhu anototi hanzi akanditi tanga so kazhinji ndoda kana ari maskids mazuva ano ifoni hakuna chimwe chinhu chete ifoni iri kutongoiswa apa vanhu voita zvavari kuita vo poster and the more yaunoitawo zvinhu the more ichaita kuti vanhu vakuonewo vakuzive and kune vamwe vanenge vane mapages achiri kusimuka muna ne page rake rine 2000 followers or 1000 followers. Zvinezvi I know kuti vachazvitambira vashoma but ndochine chiri chokwadi. Collab na Fritz, collab na Comic Elder, collab na uine ma followers anenge ayai. Hauna zvawaita. Kutaura chokwadi. Because ndika feature newe vanhu vari kuziya inini. Yeah. Comment section changa yangonza Fritz chibaba hai chinondigonera. Makaipa mudhara, makapenga. Watoya ne script rako tariita bo. Unlike kuti ukapusha page rako wega, rika kwanza kusvika kana 15k. Ukazo feature nemunhu vanhu vakwanisa kuona imesi. At least wagadzira platform yako iwewe vanhu vauya vachiziya iwewe nemumwe munhu. So mumwe munhu katomudza kuti anosha collab ka andoti ndagadzira andirambe. Yeah. Ukatondiwanawo ndine nguva yachizvoshuwa totoita. But chazvinonyatso benefita chaizvo chaizvo kutaura chokwadi. Ndakazama uchitsvaga nditori nemunin'ina wangu andiita maskits vanhu muti asanzanambobuda naye skit achiti handisati ndinototi apushe zvinhu zvake zvikamira zvega akachizo anochioneka andimaona nezvabo. So ndichingoti ya ndizvozvo kuficha munhu mumwe anototi angobuda nemika wandeta ndofanira putika aziputitse zvechokwadi mashoko akanaka mataura mukoma Friends and to those vangade kuzokubatai vanobata ipapi maybe vari kuzokubhuka fuma adverts different things vari kutiona right now about this platform. Alright fuma adverts kunoti mainbox emasocial platforms ese Facebook, TikTok, Instagram ndinopindura zvangu then in phone number dzaunokwanisa kuti bara 07 80 696 206. Mungangodzokodza zvakare number 07 80 696 206. Vanoti bada ipapo toshandidzanawo tichiunza zvatinazvo vachitipo zvainazvo ndizvozvo. Toda kutenda kuya kwamaita mukoma Fritz kuzobatsirana nesu pano. Aiwa ndokutendai mukoma Holland ndingatotenda kuya pano akaona uchiita skit. Someone akanditumira mufano akanzi Isaac so akandi forward ra link kanzi wole mukoma Fritz arikurova skit vaichaze kunge vari papodcast achiti ya ndini mukoma ola ndakataka zvozvo. I was driving I was on my way to Lawayo so ndada mugweru ndakarava kufanira kuseka zvakati Fritz akuita seiko ndakaseka zvangu. So which is good, you know. Yeah. Thank you so much for coming and also to our viewers, you know. Kana manakirwa na Fritz, please guys go and subscribe to his YouTube channel. Ane YouTube channel yake nyowanika guys. Let's support. He's our own.
let's also support. And every time mo wasaka build out akango something mo notify out no Fraser can I use kid. Let's support him. Ndokunobva raramo yake muchiseka iye achisoma rimwe homwe muchiseka achisoma rimwe homwe. Those are two guys. This is why Tamudai on this platform to uplift them, to give them a platform, you know. So ndozi ndokutembai ndokutembai mjano msubscribe mjano mfollower easy easy and also on page lage. Don't also forget to subscribe to our YouTube channel at DJ Ola 7. Just say click pakanzipo subscribe for more shows. Mjungo nagirwa. Until next week, guys. Lango kutenda. Before I go, ndikakangano ndikarowa. Lango tiko tenda. The, you know, Pier Heart Art and Craft. Mgana pa page raura kanzi Pier Heart Art and Craft. Nona ma nice couch anakagarira naye. You know, these nice couch vanokugadzirai personalized. I'm not gonna go to the kadai rinouya different colors em bedroom murutu na madam eugaram lounge e for my design chichichichi aiwaka vanokusotirai nice nice 500 and then ndakambaudza vanhu kuti anai a refer akabhovoka a refer akalosa shape couch rinori never. Why? Because rakagadzirwa ne tire, you know, ma tire emotoka dai unorisa kupi tire. I mean, but anyways, guys, thank you so much for watching. My name is DJ Ola 7. Until next time, bye-bye. Ciao. It's the little things that make us giants in our industry. We put in that extra mile of service so your car can go that extra mile of performance. Our aim is to make our stopovers feel like home. Giant Petroleum. Limitless energy.